Handisati ndambonzwa dhimoni rakadzingwa richitaura kuti munhu uyu takamubata kudenga apinde, asi kuzokupinda tinaye. Madhimoni ese anotaura zvepano, haroorwe, hachate, hadhiraivhe, hashande, haabereke vana. Ine hakusina madhimoni anotarisa vanhu kuenda kudenga. Kuti itori subject iyo yakamaswa nadevil kuti munhu akafrustratwa on the ground yekuenda kumusoro anoitadza ega nekuda kwebitterness. Vakuru zvinhu zvikanyanyooma hasha dzinonoke kurarama mulife mako. Ndonzi maswera kuti swera kwekuita sei? Hakuna akutadzira paunonzwa zvinhu zvakaoma. Unoita hasha. Environment inokupa this and you must make your own choice. Mari yakawanda kubudirira pfuma hazvipindise denga. Nhamo haipindise denga. Unongoita sarudzo semunhu akura kuti chiri nani chii. Zvese hapana zvinopinza denga. Kushupika stereka hausi hutsvene and hauwane denga nokuti wakatambura. Kuuna mari yakawanda futi hausi hutsvene but zviri two you can make choice. Ichoice hapana satani anombokunetsa ipapa usati waatakwa nedhimoni. My choices ako they are very dangerous in life. Alright, I'll give you this picture. Unoziva here kuti Satani kuti atonzi ava Satani haana kupindwa nemweya wetsvina nekuti Satani aripo achiri kunzi angel yainzi Lucifer kusati kwatoo nemadhimoni akapanduka akaburuka nawo mafallen angels chakaita kuti anzi ndisatani haana kupindwa nedhimoni nokuti anga asiko akava nepfungwa iri against the mind of God kureva kuti chinhu chiri more dangerous is not the demon but your mind pfungwa yako ine pawa kudarika madhimoni Saka uchiona dhimoni reufeyo rikakubata harikuvhure zipi rinokumekesa choice kuti tsano maakuruza zvinhu zvakuenda. Iwewe ndiwe unobvitisa zipi kana wabatwa nedhimoni reufeve. Hakuna madhimoni anoita action. Madhimoni anoataka mind and you make your own action. Hakuna dhimoni rekuba rinoba. Unongoudzwa mabenefits acho kuti tsano muswera musina foni iPhone iyo. You make your own action by choice yawapiwa. Hello viewers, how are you? Ndi Evangelist Trimo Mparinga and this is my YouTube official page, channel yangu. So you can just subscribe and like this channel. Mwari vachitiropafadza muitirwe zvakanaka. God bless you. Bye bye.